ati hamufungi munotirova muchitishungurudza futi asi right. Pane zvinhu 2 chete zvichaita zaVP Chiwenga kuita president kuZimbabwe. Muri Zimbabwe ndadzoka. I think kana manga makateerera nyaya dzibva kudhara, I think zvinhu izvi ndakambozvitaura kasingaperi, and a lot of people they seem to ignore it vachingoti ayo imimi munongorotomoka wakomana muchingotaura nyaya iripo. So pane interview yandasangana nayo mumastreets penanga chitenderera yaChristopher Mutsvangwa. If you go on YouTube pane inonzi Dug Up, uya that guy wokufumura vanhu vane madegree efeki. Nyaya iripo pari kunzi president Emmerson Mnangagwa havasi kuda kusiyira VP Chiwenga chigaro because of my reasons ekuti ari kushungurudza kana kuti akasiya mukadzi wake achishungurudza mukadzi wake ex-wife wake Mary Mubaiwa. Nyaya yemary I don't know how many times tichitaura tikati chiri kuita kuti asatsurwe nevamwe vake vachashandisa that one as an advantage yekumudonedza pasi, yekumudza kuti ndo advantage ichamutarisa kuita president. Vanhu vakawanda vakainzwa nyaya yacho vakambotraya kuda kuignore, aiwa zvina basa nhasi ndo nyaya iri kutaura naChristopher Mutsvangwa. Chechituva vari kuti hanzi hadzina kunyatsodzidza, ndo nyaya iripo. Even ukanyatsoteerera that interview Christopher Mutsvangwa atotaura kuti isu kuhondo takatoenda but takabva tazodzokera kuuniversity futi tapedza hondo. Ndo pane nyaya dzacho dziri ipapapa, maadvantages avakutorerana varume ivava. Chechi3 pane nyaya imwe iri kunzi iri kutenderera, nyaya yeku pari kunzi zvoni ku zvekunzi marumas eku anogona kungoitika zvinogona kuitika but hakuna ku inoitika muSouthern Africa kana South Africa isiri kuzviziva kana kuti isiri mukuwirirana nazvo. Manje ivo they 100% sure kuti hapana pakati petimu racho hapana ari kutamba neSouth Africa. Ndo pane nyaya muri Zimbabwe nyaya dzese dzanga dzichitaurwa idzi inini zvangu I'm not yet 100% sure naye Mutsvangwa because zvinhu zvanga achitaura iye, because Mutsvangwa womunhu kuti ari kutsvaga chikafu kutofidhawo mhuri yake kuti idye chiguta, achibutlikana napresident wake iye aripo achisapota by all means, achiti ndomira nemi since day one. Munongoziva kuti yange Mutsvangwa anongozikanwa team ED, saka munhu wese anoda kuuya achida kunovhiringidzana ED vanhu anobva atoya kuda kunota se kungonomira mirawo ipapa pachiita zvaanokwanisa kuita. Nyaya yakutaurika ndeyekuti vanzi vari kuti toda kuenda newe kucongress because hanzi nyaya ye2030 yange konzwa bodzi vanhu vakanzwa kuti uyu ndiye ada kuiswa vavati ayo kana zviri kuda zviiswa zvinani kuti uyu atonge kusvika afa. Ndo panga pane nyaya hombe sematauriro avari kuzviita. I understand politics is a dead game and it's a game of propaganda zvekutodaro munogona kuudzwa zvimwe zvinhu zvisipo, but all I can say for now ndechekuti something fish is going on. Pane zvakawanda zviri kuitika hama dzadiwa, they can't be smoke without fire. Munozviziva kuti kana tichinge tatotanga kutaura zvakadai so pane zvatinenge kutotanga kutodhiga kuti tichiteera kuti tinyatsonzwisisa kuti chinyatsori chii chaizvo chiri kuitika. So kana uchinge wasvika pana pari first time yako panonzwa Kulian TV, inini I don't waste time. Kana tichinge ndatoya nenyaya ndinenge ndatoya, kana tatoonana ende panapa hatife takachinja. This is the only one channel yakatanga kudedzera kuti pasi neZANU-PF Zimbabwe yese. So up to now tichingodedzera kuti kana uchiziva kuti unoti pasi neZANU-PF tanga nekulike this video right now kuti vaboikane. So regedza ndikusiye muchiteerera a certain audio iri panapa, muzondiudzawo mafungiro enyu kana muchinge mapedza kuinzwa in the comment section. Kana muchinge muchidawo sendawo enyu munobvumidzwa kusenda panhamba dzinenge dziripo idzodzo paWhatsApp, tozonzwawo mafungiro enyu toisa zvekare pachannel chivhitivhiti chisina wachinovhunduka. kuramba achiita dambudziko nemapurisa. Mapurisa asingadi kugarisana nesu, anoita sekuti ivo havasi vanhu, anoita sekuti ivo havasimo mucommunity mune mvura inonhuhwa masuwa, anoita sekuti ivo havamo mucommunity mune marodzi asingafambiki, anoita sekuti ivo havamo mucommunity mune zhara inokonzeresa kuti vanhu vandomira mumastreets vachitsvaka vachitengesa. Unoona mumwe munhu achitengesa zvimabhatani, kana ukapinda muMbare muya unonzwa tsitsi wakateedza nzira yese inobva kuMbare kundobata wandosvika kuchiflyover kuya kusvika vapinda mukati kutosvika kuna Narizende kwese kuya, unoona vanhu vakamira mwe achitengesa zvimabhatani chaizvo usha kuti saka uri kuda kudii apa, washaya kuti woita sei munhu. Asi unoya achibhumurirwa zvese zvachitorerwa capital chaiyo yokuti anga patsva kutenga zvimabhatani izvozvo haipo, anotoishayiwa. Asi unenge achirohwa achitorerwa zvimabhatani zvichiraswa vanhu vachiita sokuti ivo havagarimo mucommunity inogara vanhu.
vanhu vanozviselekta from vanhu asi vachingova vanhu. After kupedza izvozvo vakapedza kurova vanhu ivavo, ini mukadzi wangu ndiwo watorera zvimabhatani izvozvo, unondimisa parodhi wokwira mota mahara ndokukwidza mahara, asi haufungi. Tichisvika kumba tinowana kusina mvura tese, tinowana kumba kuine mvura inonhuhwa madhaka, tinowana kumba kusina magetsi tese. Iwe neni tinogara nemucommunity zvakanaka. Kunoona South Africa mapurisa haafambi netsoka aine uniform, asi isu tinokukwidzai mahara. Even uchibva kuHarare uchienda kumasvingo tokukwidzai mahara, but hamufungi, munotirova muchitishungurudza futi, asi musingafungi, muchitanga futi kunetsa vanhu vanokubatsirai. Iko zvinezvi zvisine chitosiya manesi. Kone vakomana ndiri kuuya neyangu kombi ikoko, ngatiite mutemo wokuti hakuna mupurisa anotakurwa mahara, kana chisara ngaasare. Totakura vanhu vehealth, tasiya vanhu vehealth kutota accident, wauya kubasa nzima ndichimusiya munzira ndichiti hana mari, but ndiye munhu andichati kana ndasvika kuya unenge achibata ropa rangu achindigadzira achindisevhisa ndakuvara, asi tineta musiya murodhi tichitakura vanhu vanozotirova achitora mboma yekurova kombi ichitsemuka. Ngati mutemo uyu ngaubve. Watinoona achitakura mupurisa iko zvino asina ane uniform, asina ngabhadhari mawani, ngavafambe netsoka. Havana fungwa vanhu ava, vanongoita basa rokungotumwa nezvimwe zvisane basa zvavanoona kuti hazviiti vachingorova vanhu. Vanorovere chii vanhu vachiziva kuti kumba tiri kupopotera kuti mvura yakasviba, asi vanotumwa kunzi ndai munorova vanhu ivavo vorova. Utero munhu unenge aine ari kukutuma kuti ndanorova mvura iye yakasviba hamwe, unenge aine matons and tons of liters dzemvura yakavhenekwa yakacherwa muzvitubu dziri mumabhodhoro. Isu chingomwa svina, asi tochema kuti ngatiri kumwa svina, tiri kurara murima, magetsi nyama dziri kuora, nyama shoma iya ndakatenga kuti inopedza mwedzi iri kuora, takuchemera magetsi. Newe neni tichichemera magetsi, asi iwe uchazobva kuondosvika ondorova. Muri mhandu zisingaiti vakomana imi. Hatichakutakuri mahara, fambai netsoka. Vakomana shoko ngarifambe, varume ava ngavasatakurwa mahara. Kupedza izvo chipedza izvo ndechimutakurira kuti anotora uniform nemabhuku ake agodzoka parodhi achinitorera futi mari yandine ndaita shoma iyo. Achibva yapo umwe wake uko ari kurova mukadzi wangu nebhatani siki kuti arase mabhatani ari kutengesa. Fungai vakomana imimi, indai munogara mumimvuri, motaura kuti hatina munhu wataona ari kuresva. Kana achiuya ngaauyewo, ngaafambe newe iye minista wacho, vana ziyambi manga muromo, vanhu vasingafungi vanoswera vachitishungurudza. Tiri kushungurudzika isu vakomana, tiri kutambura isu. Siya dzimisha tichisiya vakadzi vachiita basa rokuzotobatwa nevamwe varume uko nenyaya yokugarisa ndisina kudzokera kumusha, nokutiza nhamo munyika ino ufumi hwakadai maminerals ese achipiwa machina kuti arye, vachitoita basa rokutotsvaka mamisenari rokutsvaka kuti uraisa nemari yedu. Hamusi kutsama makaita sei, hamuzvioni makaita sei, kuti uraisa nemari yedu, kuti utsvakira mamisenari sokutipondesa nemari yedu. Get away. Varume zvazvinoita ndezvekudai. So uyu ndofanira kupindura meseji yakaiswa nezuro yeanozviti muCIO. Asisu hatina problem nekurohwa, because tagara tinongorohwa, saka ndasarwadziwe na31 March. 31 March tiri kuita demonstration. 31 March hatimire. Kuuya kwageza, kusaya kwageza, is long as tata agreement, noti geza munhu wani. Isusu tikangoita agreement takawanda, takabatana zvatiri kuita izvo ndozvatichangoita. Handimazvona. Zvake zvekuti mazodzora nyoka yemabhunu hatitomborinei nazvo. Kuva kwanyoka yemabhunu kusavapo, kubatana kwedu ndo chinhu chikuru. Iye chemurwadza chii chiri kumurwadza. Ndikupi kusiri kurohwa? Every time togara tichingorohwa, tichitorwa zvatiri kutengesa, zviri kutorwa zvinotumbwa zinopa mabhazi zviri kutorwa, nyika yaparara. Hatisi kuitira geza isusu. Demonstration tiri kuitira kurwadziwa kwedu. Handimazvona. Tiri kuita isusu kurwadziwa kwedu, tiri kuratidza kurwadziwa kwedu. Zvari kutaura zvekunzi makakudzwa nanyoka yemabhunu munorohwa. Hatichatombochikurohwa kana kufa chatombochifa ngani vakafa, wana more blessing wakangofa wani. Vanhu vangani vakafa, hapana chichambotirwadza. Hapana ndadzikame zvake ndatirohwe, tagara tinongorohwa, but tichingodzoka chete. Demonstration iri kuzoitika chete, and change muZimbabwe ichauya chete. Hakuna chisingapera, naNebhukadhineza akatombovako zvikapera. Saka muZimbabwe inoenda mberi, bhora mberi. Uyo ndezvake izvo, ungadochesa vanhu brain, ndezvake izvo.
ndezvake hatitadzi kuratidzira kuti ticharamba tichiratidzira chete 31 pamberi na31 kana Geza okay Geza angadai kuri kuti Geza haasi kutaura nezve 31 ndabude kachitaura kuti ndina kumbotaura zveSignal ndabude Geza achitaura kuti rume nanombotaura zveSignal kana Geza akanyarara tichiti 31 bhora mberi kuchi chinotadzisa bhora mberi uye ndezvake neuCIO wake ndanyarare chichamurwadza ndadye mari yake akanyarara chisu hatitadzi bhosi tisi tiri kurwadziwa isusu ndatenda zvangu